manje ufana ukuthi ushinda kumaka kumaboko angwanzoka naye manje. Yeah, okay. 2 minutes, what you know? Ukone nje, unophedzana naye nokulungisa, kuzozothiwa 18 bus. 2 minutes. So what I'll do is get a number and the other so I'll just get in touch with you early in the morning because morning I'm going to know about the man. Continue, Ahora tipo. Masquerade. Masquerade kuno kukupisa mani kunze kupisa. Kwapisa kwa uri busy zvako. ndachitomboda hangu kutombotsvaira tsvaira. Gandi. Tsvaka hangu gurumu. Unomboisa mvura mviri. Hamuna ere mvura umu. Amino nai. Amino ndangozoita busy nhasi ameno zvazongoitika. Mine ndikutsvakirei ma-item katu. Just wait. Zorora zvangu. Ameno zvandangonzwa apa. Sure. Apa pangu kudai kungoita ndatungwa. Maswera nako kupisa. Zora chokupisa. Chachi. Ndati zvinhu chiri panabuda apo panambosvika pamasomalia yavo ndachida kungotenga ndabva ndadarika pakabhutu zvendikatenga ndichitsvakira mabasa eprice komasodzi tanga kudziona sei. Alright. Katirega ndirigire zvemaboko angu vanoda kuswera vachiita nezuva kudai. Zvisina tokumbana nevamwe varume. But how can you buy something chisinga watenga mukabhutu? Wanenge ari ma-second hand neka? Anenge ari ma-second hand. But kadai wata so size handikwane kai? Yanyanya utadikere. Zvakanyanya indopinda 38 kai. Ndingapinda 28. Kweniwo zvazondita sei futi. Nayo. Asi apa ndofunga munogona kupinda. Idzandikwanisa. Zvemukabhutu zvinonetsera kuti manje zvimwe zvakutona. Aiwa ndinotovaringa because ndatovaudza kuti murume wangu akati asi wangondimanikidza. Zvimwe zvakutonowa. Unoona sheti yakaita seiyoyi. Inoratidza kuti haisi nyowani kai. Unoona mukola. Zvinenge zvasaka. Ko bhutsi dzandanda kuvigirai mama dzione. Zvinenge zvasaka. Kuna ndatotora zvakatokwana zvese kuti musesa. Bhutsi ndagara ndine imwe kai brown iyi. Aiwa kasi. Mama unenge uchiita sei? Tsokawo dzeningirikina dzevanhu vanenge tsoka kazhinji ndedzevarungu kanoona ichinhuwa kudai bhutsi nezvinhu zvevarungu izvi I think togona kutsvaga kana vekupa togona kupana bamnini vanogona kukwana zvavo ndonge watobvuma zvinhu zviri kunhuwa kudai. Bhanda zvikoniyo izvi kundoona futi ndichikutengera ichi. Tipeiwo kuzvibata kuti tikurire denda ratipedza iri. Tipeiwo kuzvibata kuti tikurire denda ratipedza iri. Zuva nezuva tiri kugara tichichema dziri kutisiya. Zuva nezuva tiri kugara. Yes. Kwakanaka. Maskori. Naiba mwana. Saka masikolo akubvisa hembe dzese idzi kukutorei foni zvese everything Pakaipa. Ma1. Ndopa akupfekedzai condom.